The comrade Bomisho Geza azonetsa panguva ino zvatinoona kuti nemapurisa panguva ino abva ishwa statement yekutsvaka mukomana. Sanapinda mashoko atanyatso kuona kuti aiwa Bomisho Geza anyatso kuva threat pakuexposa pavari kuita corruption munyika. Yotibva wasubscribe walike turn the bell. Tinoona this statement ramuri kuona rinobudzwa nemapurisa panapa komana BBC News vanobuda ikomenda vachiti Geza shake down pillars of power. ZRP released a statement asking for Geza's whereabouts. Our police know where is staying. If they are not pretending, they should go to his house and arrest him. Why give us a statement asking for Geza? The statement is meant to test the mood in the country. KUTYA. No masukana kwa panapa. Tiona this statement ramuri kuona iri rikuti aiwa the Zimbabwe Republic Police is seeking information on the location and subsequent questioning of a suspect, Blessed Geza. Ndomashoko tinoona kuti mapurisa ari kuishwa statement rari kunzi panapa vari kuita ziva vari kutsvaka Blessed Geza, but panapa vanoziva paanogara and they know where he is. Vakaona achiita ma-interviews wangeni wakomana HSTV havana kumubata, but now they are issuing this statement vachitsvaka ma-whereabouts ake. Mashoko ari kuda achikomendewa panapa nevakomana veBBC Zimbabwe vachiti aiwa these guys are just testing the waters, vari kuda kuti vochitsira nguva yedu vachiita as if they want to arrest him, but ivo vanotomutya because they know vakangomubata chete any attempt to touch him vanoziva kuti aiwa inenge itori matables upside down kwavari. Mashoko ari kuda panapa patiri kuona vakomana tiona vana Bomisho Geza vachiexposa corruption iri kuitika munyika, vakonzeresa vakava a threat munyika yeZimbabwe. Todze mafunguro enyu kuti pamusoro pechitiko ichi mnangagwa section yedu. Musana subscribe or like, turn the bell icon.